Munhu arova magaro mukadzi wemunhu neazomurarira futi achiisira futi zvinofanana here? Ndokuti zvaona zvo eh, ndochichemo chaona zvoka kuti ini handa kuisa baini ndangorova magaro chete ndizvo zvoka eh, chete. Sika munhu anopirwa judgment yemessage inorasika. Ndiri eh, kubvunza imimi. Haapirwe, hapatorina mutongo ipapo. Chinozopa kuti pave nemutongo inyaya yetsvagurudzo inenge yaitwa kuti kwayarasikira makambopfimba. Asi dai mangomira nenyaya yekuti ini shuwa ndakapfimba asi handina chandakaita pamudzimai uyu. Mutongo wangu wanyanya ndiri kuchemawo kuti mundidzikisire. Haipapo apo nyaya yenyu yanga isiri yekutongwa tachingoipira changamire vonzwa chichemo chenyu modzikisirwa. Naizvozvo ndizvo zvandinotaura. Ah, maizvitaura mega nokuti apa ndiri kutaurirai. Ndokutaura ndataura kuti mutongo wandakazopiwa mutongo wandakazopiwa Manditi. Even mukadzi panga akamira panapa handina kukwanisa kumubvunza nechikonzero chekuti munhu aimubvunza sekutaura kwamuri kuita imi handiti anotove nehochekoche yekuziva kuti uyu munhu anokama nani nemukadzi iye ndokusaka ndakadzoka mudare even ndichisumuka apa ndakataura kuti handisi kubvuma ndiri kuita appeal.